Kanya oye Adi preacher Andaida kukutseta but moyo wangu waiteta kuti ndikarwara ungandipepa iwo chiti hatina kumeta chakaita kuti timire kudanana ndaita ungandidisappointa pamoyo pangu paigara pane ronda shanje kuzvimba sekoita wakangochinja skiri wakachinja rudo rwakapera dhiri wakachinja dai ndakasiva haitungamirire ndisati ndanewe vaiti umungwarire asi rudo ibofu ndimatavire nengwara kwese ndakatsvatsa ndikungwarire anenge ari makuna kudanana nemukadzi anoshereketa achikusaisa wakanyarara iwe uchiverengera chakaita kuti timire kudanana ndaita mwandidisappointa pamoyo pangu paigara pane ronda shanje kuzvimba sekoita wakangochinja skiri wakachinja rudo rwakapera dhiri wakachinja pamba pepi aitanga ovyo mwana aiva nerusha kuita unge redhiyo aigara akandimaka sebhora sasejiyo chaaigona kurara chetachirova ngonono unhu hwake ndo hwakaita kuti nditsike maziyo rudo rwedu rwakashisha sesadzara nezuro ndazosara nemibvunzo isina mhinduro mumba mava kupisa makapera mafuro chakaita kuti timire kudanana ndaita ungandidisappointa pamoyo pangu paigara pane ronda shanje kuzvimba sekoita wakangochinja skiri wakachinja rudo rwakapera dhiri wakachinja ndaida kukutseta but moyo wangu waiteta kuti ndikarwara ungandipepa iwo chiti hatina kumeta anenge ari makuna kudanana nomukadzi anoshereketa achikusaisa wakanyarara iwe uchiverengera chakaita kuti